pacho hazvisi kuitwa pajekerere asi hama dzevafi vamwe ndoo vanotoenda kunokumbirira kune vanogarwa ndaa chazvinenge zvichiitikira. Dare rekuti tiri kunokumbirira nzvimbo yarasika ropa inhau yekudzikamisa mweya yarasika ipapo. Kuvakumbirira kuti hasha dzidzikire, uturu hwavaenda vainahwo, shungu dziya dzidzikire. Nemhaka yei ndataura nhau yekuti dzimwe tsaona dziri kukonzereswa mumugwagwa nevari kutyaira zvisirizvo, vari kutyaira vakadhakwa zvekuti munhu achifamba netsoka apa unomunzwira tsitsi asi unoona achidzadzarika kusvika apinda mumotokari izere vanhu vofamba naye. Zvino vaya vafira patsaona iyoyo vanoita shungu. Vaita shungu, vaparadzwa panzvimbo yavaparadzwa. Nzvimbo iyoyo ngu. Hama vateereri nhasi tashanya kuna sekuru Makuvire tati titaure nawo tine nyaya zhinji dzatiri kunzwa dziri kuitika saka tati aiwa e, sekuru Makuvire hatingavajambe muri kuona tine chirongwa chatiri kuita nezviremba zvakasiyana siyana e, chinonzi icho dzepasi chigare saka nhasi tabva takuigirai sekuru Makuvire tichitaura nawo hatida kunzwa kuti nyaya dzakamira sei. Sekuru makasimba here? Aiwa ndinosimba makadii? Aiwa sekuru isu tinofara. Eh, ndoda kuti sekuru mutiudzewo panguva inei ah, ndofunga kana maiteerera nyaya dzanga dzichiitika pasocial media ah, pazvivhitivhiti paZBC anyaya dzekuurayana tisiri kutaura nyaya yekuguruve yaanymore but tine nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika ropa rikudeuka zvakanyanya e, handizive sekuru kuti e, mungazvitsanangura muchiita sei kuti zvingava zvinorevei nekuti kudhara chimwe nechimwe chaiitika chaive nechirevo e, mungatipatsanura muchiti chii? Ya zvakanaka. Ndizvozvo chaizvo tinoziva panoitika chinoitika hapashaikwe mazwi anotaurwa. Zvadaro tine mazwi anga akutaurwa topa muenzaniso wakajeka kumhuri yese wemwana wekwaZvitsva aideura ropa. Vanhu vakanga vorirerekera kuchivanhu kuti aiwa pane chivanhu chiri kuitika nokuda kwokuti pane mazwi anga akubuda achinzi kana makumudzingirira muri kuzoti mukamuteera muri kuona pachisara pachiratidza paatsika pari kuratidza kuti papakatsikwa neshumba. Vamwe vakududza vachiti aiwa ari kuti akadzingirirwa ari kusvika panguva yaanobhururuka kuita shiri. Dzinova nhema dzaitaurwa nokuda kwokuti vanhu vanorerekera zvaitika vakazviona kuti pane kukundikana kwavari kuita vanotanga kutsvaga zvipomerwa kuti chingangodai chiri chakadai chingangodai chiri chakadai. Achazonzwa pamberi haachataura kuti zvanzi zvingangodai zvakadai akutaura kuti ndoo maitikiro azviri kutoita. Ivo vanhu kuri kufungira kwavaiita. Panhau yatiri kureva iyi, ropa riri kudeuka, tsaona dziri kuitika. Tine tsaona yemhuri yakarasikirwa nemitumbi mitanhatu patsaona imwe chete, poita iyo yakaitika mumugwagwa weMasvingo. Hatingazodudza mhuri asi kana makasununguka rinogona kududzwa, ndizvo? Zvakadaro, tine vatiri kutarisa mumugwagwa tichitarisa vatyairi vedu uh, tine mafambiro ataakuita tapedza kutora zvinodhaka zviri kushambadzwa nevakuru nguva nenguva kuti ngazvimirwe kana kuti kana uine manwiro aunoita doro Inwa woziva kuti ndazorora handichafamba mumugwagwa mune vamwe nokuti tikatarisa vari kupedzwa vacho ari kunofa nokuda kwekutadza kwemunhu anga waanga achipesana naye kana kuti waasinei naye iye achizviti ndiri mutsvene wofira izvozvo nokuti uri kufamba pauri kupesana nemunhu asangana nezvinodhaka. Zvadaro, nhau dzese idzodzo tinozodzirerekera kuti ah vari nyika dzimu vatsamwa, ah midzimu haina kusununguka saka yaane chirevo. Ah ipapo ndinomborisudurutsa vazukuru vangu kwese kwamuri, ndinomborisurutsa ndaa nhau. dzinoitika kana dziine ropa mukati. Ndoda kukuudzai zvine chivanhu. Ndinopa muenzaniso wemarinda edu ari kuMozambique paChimoya. Zvaanoita kana paine chivanhu chiri kuitika zvine chekuita nenyika, panotoita zviratidzo zvemhute inosimuka mangwanani ichienda mudenga. Mireza yakange yakwidzwa inodzikiswa yopetwa yoiswa pasi. Zvodudza zvega kuti aiwa vari nyikadzimu havana kutambanuka neriri kuitika munyika. Zvino zvadai kudeuka kweropa iri dai zvazviine nyikadzimu mukati ah, vangadai vakaridudza vaka, vaka, ndava nepavanoburukira pane nzvimbo dzakasiyana pane vanhu vakasiyana siyana vachitaura rese rinoda kuitika munyika havauye muchivande vasiyana nengozi inopinda yorakasha dzinza rese mozoita zvekufambira kutsvaga kuti chii chingadai chiri kudeura ropa dai kudeuka kuri kuita ropa munyika kuine vari nyika dzimu ringadai rakaburuka vakataura izwi vakaritaura kuti gadzirisai apa neapa izvozvi ndinorisiyira pakuti Vanhu vatyairi aah tiri kuzviitisa pakusvika pakurasika kutoita hupenyu hwevanhu. Ndoo mazwi anenge areva pana iroro muzukuru. Ipapo ndikakudzoserai zvishoma sekuru. Tine nyaya yatakakura tichinzwa kuti munhu akaita tsaona atsikwa nemota pabheuka vanhu vafira panzvimbo. Kwaizouya vanoita nezvemweya vaizouya vachikumbirira nzvimbo iyoyo kuti mweya iwowo utaramuka. Mazuva ano e, zvichida ndinonyanyogara muguta, handisi kugara mumaruva ekunge ndichiona zvakasiyana zvinhu zvakaita seizvozvo zvichiitwa, asi zviri kuita sekuti hazvichanyanyoitwa. Ya zvakanaka. Maitikiro azvaakuita mazuva ano, ngatiti nzvimbo yadeuka ropa sezvakaita iyo yeMasvingo yandataura ichangobva kuitika mwedzi watabva iwoyu. Imwedzi uno ndizvo? Ndinoimba yemwedzi uno. Totarisa yakaitika parwizi rwekuenda kuChitungwiza apo yakafa vanhu vakawandisa iyi. Chaakuitika ndechekuti nzvimbo idzodzo dzinoenda dzichiteurirwa asi kuti pamwe pacho hazvisi kuitwa pajekerere asi hama dzevafi vamwe ndivo vanotoenda kunokumbirira kune vanogarwa Ndaa chazvinenge zvichiitikira, dare rekuti tiri kunokumbirira nzvimbo yarasika ropa inhau yekudzikamisa mweya yarasika ipapo, kuvakumbirira kuti hasha dzidzikire, uturu hwavaenda vainahwo, shungu dziya dzidzikire. Nemhaka yei ndataura nhau yekuti Dzimwe tsaona dziri kukonzereswa mumugwagwa nevari kutyaira zvisirizvo, vari kutyaira vakadhakwa zvekuti munhu achifamba netsoka apa unomunzwira tsitsi asi unoona achidzadzarika kusvika apinda mumotokari izere vanhu vofamba naye. Zvino vaya vafira patsaona iyoyo vanoita shungu. Vaita shungu, vaparadzwa panzvimbo yavaparadzwa. Nzvimbo iyoyo nguva nenguva tinozonzwa kuti ah, paita tsaona, poita vaviri vatatu vanozoti ndipo zvekare pakaitikira tsaona riya. Semuenzaniso, ndichidzoka kunhau yangu, ndine panonzi pa tiri Magutu pane dhamu ririko, vanoziva nzvimbo kunonzi kwana Matizha kune dhamu ririko ikoko kudhuze nekuzoma. Taane nguva tiri padhuze nepanonzi paDhiriya, vanoziva nhau yandiri kureva iyo muchapupura. Panonzi paDriefontein pachikoro. Taane nguva, rwizi irworwo nguva nenguva rinotora vana vaviri, vatatu, vaviri, vatatu. Kana rikatora vanhu vakuru, nguva zhinji rinotora vaviri, vatatu. Mhaka ndeyei? Hama, tisu nguva zhinji tinofanira kutokumbira totungamirira dare iroro, mochiritungamirirwa nevari nyikadzimu kuti chifambai nenzira iyi nenzira iyi. Inguva zhinji rekuti ini ndiri kudande uko kwandinenge ndiri ndoti ndaakusimudza dare kunoita bira kana kuti kunoita ungano tiri parwizi irworwo kuti tikumbirire kuti pasarambe pachideurwa ropa. Tinenge tichitotarisira kuti vedzinza ndimi huyai motaura maitikiro azviri kuita. Vari nyikadzimu vozokuudzai kuti aiwa iri dare repakange paine nhau yakati. iri dare repakange paine nhau yakati chiitai izvi neizvi kana pachinzi pachadiurwa ropa remombe ichadyiwa isina kuiswa munyu tichikumbirira nzvimbo iyoyo pochicheneswa ndavaya vaenda vanenge vaine shungu asi takadaro Mabira iwayo kana kuti nheuro idzodzo vazukuru vangu dziri kuitwa. Ndiyo mhaka uchiona nzvimbo yafirwa, dzimwe nhambo unozoona pakaiswa hari dzakaiswa, pakaiswa michinjikwa yakaiswa. Inzira dzekukumbirira nzvimbo dzaitikira tsaona dzasiyana. Ya, eh, totenda nekutsanangura kwakanaka ipapo. Eh, tine nyaya eh, nyaya dzatiri kusangana nadzo mazuva ano. Kune kuparara kwevana vatiri kuti vana vacheche zvinonzi abatwa eh, mwana abatwa eh, mwana abva atanga kupera miri mwana atsakatika nyaya idzodzodzo da kuti mumbotiudza kuti dzinofamba sei Ah, zvakanaka chose. Ndine urombo ndichadzoka vazukuru vangu ndichitaura zvekare kuti nhau yatiri kukurukura vachada kuzonzwisisa nhau idzi Munozonyatsotaura nasekuru kana kubvunza vamwe vanonzwisisa nhau dzechivanhu vokutsanangurirai kuti zvinofamba sei. Ndapano tinenge tichibata padiki padiki mungazoti azvinenge zvisina kutsanangurwa zvese. Zvakanaka todzoka nhau yawataura muzukuru wangu. Shona dzinosiyana vamwe vanoti nyengerekesi vamwe vanoti nyengeresi kana tiri kumakorekore kumakuru uko. Nhau inoitika. Ndinoda kupa semuenzaniso, tiri kuMakuruve ikoko isvondo rapera iri, pane nhau yakange iri kuitika haina kuvamba zvino. Ndine muroorwa mukati memusha akashaya mwana rusvava rusati rane gore kuti mwana aenda kupi. Munguva diki achiri kutsvaga akazoona vamwene vake chaivo vachidzoka nemwana. Mwana haana kupfeka ari kuratidza kuti abva kugezwa. Vakabvunza kuti ko mai munotora mwana kunomushamba musina kunditaudza nendaa yei? Zvakanzi ndaa ndaona mwana achipiswa muroora akaritora sekuti aiwa zvangoitika. Hazvina kuita nguva yakareba rakadzokorora zvekare dare iroro vamwene vatora zvekare mwana vaenda vamugezesa. Muroora azotarisisa mwana akuona hapana kuita svondo mbiri mwana akuita achiperezeka miri mwana akuita achiratidza kuti miri wake hausisiri waakuneta kwakuzoona kuti mwana seri kwegotsi uku nechekumusana ari kuita sekuti akachekwa nyora Kwakuzotarisa kutoona kuti mwana akasvika pakurasikirwa neupenyu munguva yavaida kumhanya mhanya kuti vatsvage rubatsiro. Ndanguva zhinji zvazvinoita vazukuru paunozosvika pokuti ndiri kufanira kunge ndichibatsirwa apa dzimwe nguva tinononoka kusvitswa patinofanira kunge tichiwana batsiro nokuda kwemhepo iya yasimuka ndaa iri kuda ropa inokuvhiringidzai ndomhaka uchiona munotakura munhu tiri kuti tiri kuenda kuchipatara kana muchovha chaiwo unofa mumugwagwa chawafira ndechekuti mhepo iya iri kusimuka iri kuti hamufanire kunosvika apa ini ndisati ndapedza dare randiri kuda reropa riripo iri saka nhau iripo tine mishonga inoshandiswa yekuti munhu anoziva kuti ndikada kuti ndisanganise midzi yangu ndakatarisa apa vanoona vanobvunza izwi pane vanotarisa pazvivhitivhiti ndine mukweguri muchembere akarohwa zvakaipisisa pari parufu akaonekwa achisunungura kumupendero kwezambiya rake achitora mushonga achikanda muguva Iye anyepera kuita sekuti ada unobatsira kufushira serudo akarohwa zvino nehungwarivihwo hwavaakuita anozvipfeka iye mishonga pari anozvitemera saka chaanoita akangobata mwana kudai atopedza naye atomuroya ndomhaka uchiona nguva zhinji tinoti madzimai kunyanyisa kuvana ndo dare randinoda kutaura kuvapwere Usanyanyise kufarira dare rekuti mwana anoitwa dasva watasva nemunhu wese aripo paari kuti atorwa neuyu atorwa neuyu. Tinokuwadzirwa vapwere. Zvadaro vamwe vari kushandisa mishonga yekuti vanoti panhumbi chaidzo dzakapfekwa nemwana anotoshandisa mushonga wokuti Mwana akaguma nhumbi dzakagadzirwa, semuenzaniso machira, isu chivanhu chedu taisatendera kuti jira reuyo ari kuyamwiswa neuyo ari kuyamwiswa agumane. Ndaakangogumana, uyo atobatira mishonga yakagadzirwa nayo uyo. Uyo akutonorwara akufa. Ndo mashandiro anoita nyengeresi. Inoita kupfekewa, inoita kutemerwa, yadaro inokuvadza nekungobata chete. Unoona vanoita sekuti arida kuyanzva mwana. Saka nguva zhinji dare randinoda kukupai ipapo vazukuru vangu zvekare. Waona mwana anga akabatwa achingodzoka kwauri anopa chiratidzo chipi? Anotanga kukuchemera ipapo Dzimwe anotanga kukurambira mukaka ipapo wonyatsoona kuti aiwa ndimo mwana wangu anochema asi machemero akuita adarika mwero. Mwana anosiramba kuyamwa asi marambiro aakuita aya ari kuratidza kuti paane urwere wotoziva kuti aiwa iwe munzeve dzako unodzokera kuti nhingi ndiye anga akabata mwana dare rangu ndichakupai. Ibva wakasira kutaura nevanobatsira ipapo unopiwa dare rekuti unoita sei. Nguva zhinji dare remahara randingakupei vazukuru wangu ukaona radaro enda unodzosera mwana iyeye mumaoko memunhu aita izvozvo. Ndaa dzimwe nhambo muchatadza kusvika kwatiri mwana arasika. Kasirai kuti unodzosera mwana kune munhu anga akamubata. Idare rawatovamba iroro. Chimbomuti aiwa ndine zvandinoda kuita chimbobatai mwana uone kuti idare ripi rauri kutanga ipapo. Vachatanga kuti asi pane chaitika ndavanyumwa. Dare iroro renyengeresi rakaipa vazukuru vangu ratipedzera vana vakawanda ratipedzera ropa rakawanda asi nguva zhinji tinozotsvaga zvimwe zviri kuseri zvisiri zvaitwa apapa. Aiwa ndatenda sekuru nekuda kwekuti mazotsanangura pamwe panhu panaida kutobvunza kuti zvino kana zvadaro ah, zvinoitwa sei ah, izvezvi hatine nyaya izvezvi kune nyaya iri kunetsa mazuva ano tinongonzwa vanhu vanamirana uyu azooreswa uyu azodii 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 nyaya dzidzo dziri kuwanda E, panyaya e, pasichigare zvaifambiswa sei nyaya dzegumbo mumba gumbo panze mukazvitsanangura muchidimbu akuti vechidiki tinzwisise kuti nyaya idzodzo dzinofamba sei. Ah, zvakanaka. Regai tikurukure nhau iyoyo. PaChishona vanhu vanonzwa izwi rekuti rukawo. Ndoizwi rinoshandiswa. Tadzokera kwangu kumakorekore kwandebva vaneti runyoka. Nhau inoitika ndinowanzofarira kureva ndichipa muenzaniso. Iwe ukanzi watenga nyati yako, watenga mombe yako, warasikirwa nepfuma Asi hauna kurasikirwa ndaa une chawabata chawakatarisa. Zvino chiya chawakatarisa chiya unoita shungu pachiri kuti aiwa chadya here, charara papi, chakachengetedzeka here. Pakuchengetedzeka tinoona wovakira danga, wavakira danga vamwe nzvimbo dzine mapere vanotoisa ruzhowa vanoisa minzwa kuchengetedza kuti chiri mukati umu chakandikoshera chisarasike. Zvino nhau yerunyoka, nhau yerukawo yasaka nyika muionde yazara vanhu vari kubuda vaine honye, yazara vari kubuda vaine masvosve, vari kubuda vaine hozhwa, vari kubuda zvakasiyana siyana. Vamwe unomuona akarara mumvura chaimo. Vane riona vaneti idambe. Vazukuru vangu nhau iyi yakavamba kare. Inzira yekuchengetedza zvakakosha zvauinazvo ndaa ini ndashava mukaranga kana kuti ndaane hombarume yangu ndinofanira kunge ndichiishavira nemhuri yatichange tiinayo. Ndinofanira kunge ndichienda kunoshava zvichida ihombarume yaenda kubasa zvichida mukaranga. Zvino pakufamba paya kubasa kuye achachiviwa nevariko uyu wasarawo kumba Nenyaya yeshavi, mamwe mashava anotumbuka achibva mumadzinza matakabva asina kugadziriswa anongonzwa shavi rekuita chipfambi. Zvino radaro paine chengetedzo inoiswa yekuti aiwa nda regai ndipe muenzaniso zvekare ini ndikati ndachenge ndaisa mushonga mumuriwo wandadyara Iwe ukati mbudzi yako yauya yasvika yadya imomo zvino ane mhosva ndiani? Ini ndiri kuchengetedza zvangu, chako chiri kufamba zvisina kuchengetedzeka ndoo chakanganisikira mune changu. Saka vanhu vari kugadziridza, vanochengetedza mhuri dzavo nenzira dzakasiyana. Tadzika kumakorekore kwedu kuDande uko, takasvikira pakuita rukawo rwokuti haukwazisane nemudzimai wemunhu mukati memaoko. Kukwazisana naye mukati memaoko unotozonochenurwa, unotanga kusangana nemudumbu, unotanga kuzvimba dumbu, unosangana nezvakawanda. Ndaa ndopazvinovambira, mabatana manja. Uchatanga kunzwa runyoro rwemudzimai wemumwe munhu kubvira ruchiva rwaakutotanga ipapo. Saka pakabva panzi aiwa, vanotokudza kuti aiwa, ini handibatwe ruoko. Ndaa misikanzwa inoitwa yekuti zvinovambira ipapo. Zvino ini ndiri kure, ndiri kushava. Uri kure kwawakaenda kumapiripiti, wakaenda kuchando kune shava. Mhuri kuno akutoenda mbiri yekubvisa mimba mukati meruwa. Iwe haupo muridzi wemusha. Papinda honye apa, papinda munhu akukuparadzai apa, iwe unobva uko wakachengetedzeka, unosvika chirwere chaakutowanika chiri mumba, chashaviwa mumba imomo. Saka pakaiswa nzira dzekuchengetedza dzekuti aiwa, usati watopinda mudzimai wemunhu, usati warara nemurume wemunhu, pane nzira dzavapo dzerunyoka dzekuti unobva zvinobva zvarambira ipapo kugumana miri chete nemudzimai wemunhu hamuna kuita bonde mese uchaona waakuvaviwa waakuita seunoita gwembe uchaona waakutotanga kubuda makonye uchaona waakunzwa kupisa miri wako zvausinganzwise waakuda kurara mvura kuchenurwa kwega kutezedzokera kuya ndamazwa anozouya zvichida pahope kana wakagara kuti aiwa une mudzimai wemunhu wausida kufamba naye zvakanaka Waakufanira kuchenurwa uye kuchenurwa kwega kutochenurwa nemuridzi wemusha nemuridzi wenzvimbo yawaita sei yawanyangadza. Pane vanoita uchenjeri hwekuti aiwa uya ndikuchenure kuno kana wakasungwa aiwa. Ndaa vamwe vanobva vaisa rukawo rwekuti iwe ukabuda uchida kuneja kwaabiyako uko watiza mumba umo vamwe vakaranga vanobva vakugadzira kuti nhengo hainoende kunemira kunze ikoko. Zvino vamwe voti aiwa huya ndikugadzirire kana wakabuda ine neseenza. Unogadzirirwa nenzira idzodzo asi wagadzirirwa urwere uchaona kuti nhengo yawana simba kudaro wagadzira urwere hwokuti uchatanga kutezvimba uchibva ipapo nokuti akaisa dare iri haasiri yaakuenderera mberi naro. Ndomhaka uchiona tikatiza nhau yerukawo tinotaura kuti tikanzi tiri kuda kugadzirisa nhau yemudzimu. Akavamba dare iroro akauya akagarwa nguva nenguva pamati taakunyika zviyo torei momubvunza tiri kunyika zvakaita sei tozviita mazuva mangani aiwa zviyo zvamera munodzokera momusuma zviyo zviyo zvamera kusuma asi iye anenge achiziva nhau iyoyo Rofamba gwara nemidzimu ichauya ndiye anoitambira ndiye anoibvunza mazita dare redu richifamba ngoma dziya dzapera tinodzokera kwaari futi tinobvunza zvafamba zvakanaka here otiudza kuti aiwa iri rapenderwa iri raperera apa ndoo nhau imwe chete yerukawo arivamba ndiye aneripedzesa akagadzira kuti vanhu vanamira nawo ndiye anofanira kuvanamanura nemazwi Dare iroro rapera. Saka inhau yekuchengetedza musha yamuri kuona yanetsa iyi iri kuzobuda nyuchi iri kubuda makonye. Mishonga inoshandiswa hazvirevi kuti inyuchi dzinonotorwa musango dzofambwa nadzo aiwa. Fembo chairo randakabata pano iri kurifuridzira mumhepo umu rinosvika kwariri kuenda. Ah Mukanya ari kutsika nemakumbo mana. Apedza basa randamutuma. Aiwa ndechingamidza ruoko rwangu rodzoka roita fembo apa. Mishonga ndo mafambiro azvinoita. Ya, pane pandasaririra mbichana pakuti munhu arwara saizvozvo akaita gumba gumbo panze. Ndimomo. Akagadzira haasi panzvimbo. Murume zvichida anodrivawo e, michovha pamwe atobuda muZimbabwe. Zvekare vanhu vanononge vasingazivi kuna kune kuna mubatsiri akabata basa. Kana zvakadaro panoitwa sei? Zvakanaka, regai ndikurukudze ndichiti mafambiro anoita nhau idzodzo zvakafanana ndiri pamuenzaniso ukaromba chawaromba wochisiya mumba Uri kure kure kwauri uko pakawana chinoitika pa pane chinhu chawakaromba ichi ikoko zvinoite mhan'ara kuti pane dare raitwa uko. Vanhu vanesara vekutsvaga asi iwe unenge wakatovamirira kuti vakutsvage. Mapinduriro andiri kuita panhau iyoyo ndeyekuti uyu ateya raateya. Aisa ruzhowa rwake, ndizvo? Dare riya rechiitirwa musikanzwa rechibata vaya vateyewa. Akateya kunyangwe ari kure sei, kunyangwe anga ari pasina masaisai, dare rinotomutambanudzira kuti akwanise kukurukura naava. Zvinganonoka nekuda kwokuti anenge munenge muchikonana panhau yehuripwa. Kuti akuudzai kuti apa misikidzai mombe tena apa kuti ndisunungure nhau iyi. Imi moti aiwa tina sekuru vatiti ukauya neimwe chete ndinokusunungurai. Ronosvika kuya roramba. Remangwana uye haachataura kuti aiwa tatada kutamudembudzirwa tatada kutiza muridzi wechi wenhau iyi akateya nyaya iyi. Tine kwataataenda vanenge vaakuti aiwa haasi kubatika. Kubatika anoite batika ndaa. Muteyo uchinge wangobata dare rinotosunungura kuya kutoti atozviziva ndaa nguva zhinji unotopiwa ndosaka uchiona parukawo rwebakatwa iwe une raunotofamba naro rine chiratidzo charinotoita wakarivhara kudai unotoriona ravhurika kuratidza kuti kune chii kune zvaitika uko waakutoudza vanhu kuti nditarisirei vanhu vangu kuti zvakamira sei ndiwo waakutovataudza kuti aiwa zvichida ndichauya ikoko kana kuti nyati dzangu kana zvandareva zvaripwa ndaakutosunungura Unotosunungura uri kure ndaa mishonga. Chinoshanda pakuroya chinoshanda pakubatsira izita nemutupo. Ndiyo mhaka uchiona ndinotaurira vazukuru vakawanda kuti kwamunoenda masunungurirwe mafambiro anoita dare iri uri kure kure kwakaita sei Uneroiwa naambuya vari kuNyazura uko vanongoenda pavanoenda vechitaura zita rako nemutupo votaura zvaunoda kuti zviitike. Unoona murume achibva kubasa munosvika makakonana asi aenda kubasa muchionekana zvakanaka. Ndaa pashandiswa zita rako nemutupo saka kunyangwe uri kure rukawo irworwo runosunungurwa ndaa panoshanda zita chete nemutupo. Ndoo mafambiro anoita nhau iyi. Aiwa tinotenda sekuru ah, nekutibvumidza kunge tichitaura nemi muchipatsanura nyaya dzakasiyana siyana eh, dzekusangana nemhuri yeZimbabwe. Tichadzoka ah, muchirongwa chimwe chete ichocho dzepasi chigare. Ah, ngatisanganei muzvikamu zvinotevera.